Auziere song yaye kuti ishiva kati uyo anoziva kuti asati amutadza tora nombo take mudzimai wamabata achifewa. Iwewe uri mutadzi, inini ndiri mutadzi, bulazi vangu mutadzi mukurusa, saka it's fine. Chimbunzwa unyaya iri pano, handisi kunzwisisa rudo, hapana kudanana harusi rudo, kana tichivanzirana kugara uchitsika-tsika iwe chiripo chaunovanza chisikana buda pachena. Madrezi enyiyo makaite ndiribe kudafalira baina asikana shuwa mwanangu opfekera hembe dzomuti wenyemba parora rachi owo hazviiteba. Henemi kana muchida rodza iwana yenyu muyapfekere imimi ndiribe mwana anopfeka sambwa yakadaro baini. Mama makupopotera vana vapafoni but ndimi wani makasuggesta kala iyoyo hazvinambonaka mama. Aiwa baiwe ndakati ngawaitiyo kirumbakani hembe idzo wari kupfekera parorodzo ndidzo badza wari kupfekera pamushato wapaona manje. Mama listen to me. Already oni hero mamuka sei munobika mupunga wakatodinike imimi ndikuda pakubikiwa mupunga unenge wakadzvulira kuna sada pamaroro yemwana wanguyo. Mazwa imi tetekerai mwana wenyu bari kuroriwa munobhasimati here. Owo ndiro ndiri kuda iroro ko tumapureti tomapepa tuye munatwo awo kamu tumakerasi tokamu mulibe saka muri kantini pakutodini. Aiwa ndazvida baini rekerai ndotsvaka vanhu vari serious. Owo ndizvozvo ndosaka makaita kukhazauriwa kumashure enodemo kuti mundoone kodosa makazvarira mulibe. Hanzi koneveraisi vacho mama ndo mupunga chete baiwe ndo wangu wachifanira kuita catering iyo yese bakani kubva pamaroro nopamuchatopo asi manje kamutauriro kowaita koka palibe mashefu akadaroba ndawadaba ngawaende wapengere kurefu. Okay so mama I was thinking. Iwe thinking kutodini ndambokukumbira kubatsiwa chere inini itenda kana korara wazwa mwana wako bari kuroriwa uyu zvara wako ozoita thinking dzakodzo. Mama nyarara Bridget ndiri friends yako bainini ndiri amai wako. Tsika iwe chiripo chaunovanza chisikana buda pachena ndizive kwatakananga nezonditarira mumaziso zvimwe ndingaone paumire chaipo. Right, I catch you G. Ndikakuudza kuti chiiwo mukomana. Handakakuudza kuti inguva chete cheteka. Ndichakubata ndobva ndakuisa mukati kamaono okupaya. Right. Naizvo zvaitaka. Iwe murate wewe. Bohere. Mbavha dziri kuba kunzoko. Iwe wakuita sona nesu mageto youth. Wedense. Urufunga kuti ruita zvekutama nditika. Right. Ukuzere kuti ninika. Ndazoti masvondo mavirika ndichiedza kukubatira chi uri on sport but zvairamba. Wakabuda kamujeri wakuita chi basa rekutera amai ava. This time ukutoda kuti waponda nesimbi chayo. Ndosaka kaka uri kugara uchingotendera pagedhi pawo panapa. How can you survive kana uchabasa rekwadongora pamba pawo so? Munatangu waka. Zvamwari chazvo kundisaiza. Kana usina basa rekuita wadi wadzokera hako kurispo station uko. Wanozorodza mweya wako. Boza apa kundisaiza. Mukuru Babylon anozviziva kuti unongochiwesa maresources ekantri uchishungurudza malidhe mangwana. Ridhawo mangwana. Uchiridhani wewe, nezvawakaita zvizvi uchiridhani wewe. Hausangachitoputa here panje panapa. Wanga uchitei? Watondikanganisa muratanguwo. Ndachitoita metsi papapa waiziya. Metsi dzipi dzanoita iwo mukomana iwewe. Mathematics zve. Ita ndinopenga mukoma wanzwaka. Ita kuti ndiri benza ndamwa mapiritsi ako ebana gadachi emakusena nditi. Insekitika ritofera ka. Fucking shut up. You're under fucking arrest wanzwaka. You are arrested for terrorism nditi. You was terrorist and I catch you G. And it told. Hayo murate. Ndata terrorist kupi nini? Siyana nenuko. Mira kandikuro one slip of roasted hours and one bro of chewing nuts all the upasumuka reba bochimanya. Uyawe gato ndikuse chenuko. Yezo. Naimi rusha gweko kwandiri kudowa pano ugu. Imi vampurisa munodei pano mafone gwanani. Moroga naechigagairwa. I catch this to feraka. She come here to steal properties. How can she steal properties? How come to you? Yowe. Idotaura ishona mawa. Andina kana chinhu wani chandadowa ini. Mati kudii. Asi mati yakangana kanimbavai. Ndoye kupodza chi chakuraya chine hatataki paipaika. So apa kapa. Nhasi ndodati mungosaina apa nditika. Ndobva ndanokakana muchitokisi.
ndadokasa nemarege ayonzo futi. yowe asi hakuna zvimwe zvekudoita kai kupolice station ikoko zvomoswera kuuya pamba pangu pano adotadzeko nhasi mabude uyu. mukuti mutedzere zvenyu ndikaseke ugevenga ka matanonzani Mabude officer. Mabude. Fucking rubbish. Fucking shut up. How can you name yourself outings? Outings for what, yeah? In my mind, musachika zvenyu. This time kandaona kavharira mukati kakomana kaka ndobva ndarasira makesha najeri kure kuro. Chikomana, let's go. Imi mukwane hapana kwaanodoinda uyu mawa. Indai munodobata mbavha dziri kuba uku. Kwete kuswera muchida kubata zvana zvitoko sana mabude ava. Adouya pano kuzoita basa randadomudanira. Ibva henyu pano kasikai ndisati ndadofonera vekubasa kwenyu mukadosungwa pano ibvai pano. Okay, calm down. Ndakasina kuziya ndakumusiya mukomana uyu. Chinzwa ka imimi munonzi miss ani zviya. Migration. Migration inzwa ka. I want you to wife me. Idotaura ishona kani ndinowa. Kwete kani andisati chi kakomana kadzi chi nyaya dzeduka. So I speak English. I want you to me anditi. Then I want you cooking for me and me cooking for each other anditi. Yowe. Imi ofisa makaro. Idobva ipano tione. Kasikai. Ero. Owo. Ndidhokasi muyoshere. Owo. Ndikuda kimbiwo pamuchato womwana wangu unoparoora rache. Aiwa ba musandibvunze baka kuti kwai ndinomaliwa namai. Matima pasa interview yoshere. Idembe yakabodzi tizwe kuti munokakona here. Tinombozvidiwa shere inini. Aiwa ba. Lekera henyu. Yowe. Uyanga wakadaro. Kita unge nyenze kudaro. Aiwa ba. Bye. Ndoimba ndegawa namai. Mama, musimaguta kunyarwa here mimi. Why does it seem like you're trying to sabotage my marriage isati kana yatombotanga? Zvese zviri kuitika muri kushora. Ndokumbira musaite zvamuri kuita mama. Iwe, tetekera. No, it's enough now. Makaramba muchiita zvamuri kuita izvozvo I'm going to elope zvipere. Nekuti makutoita kunge ndimi muridzi welife yangu mama. Hazvina utombonaka. Hakusi kuti ndiri kudaba kuti uroore Bridget. Handiti unoziva here kuti ndiye mwana wangu mubodzi zairogo ndokudai. Saka machi ndotosvirawo zvakanakisa kuti zviitike mulife mako. Saka ndotoedza noposepo ndinogona napo kuti zvinhu zviite zvakanaka. Vanhu vakawanda muraini muno havakudeba. Vanorwadziwa nokuti uri muyerobhoni pakati. Okay mama, I understand. But neniwo ndinenge ndichitodawo kuzvisarudzira. Because at the end of the day it's my life also. Handi mama. Panga kuri kuti kamu ndikubatsire. Asi kana wati ndiri kukambira zvinhu. Aiwa, zvokuti uzotizire zvondazvidaba. Ndakugeza hangu maoko yangu yakanyangara ndobuda mazviri. Woroliwa ndinenge ndiripo hangu. Asi palibe kana chibodzi icho ndichataura ba. Ndingazokunyaiseka muno kuzungaira kwangu kuchiita hangu. Aiwa mama. Kondo zvandambotaura here inini. Eye, ndizvo watotaura Bridget. Chironga hako. Ndakutomboenda kokolekita mali dzangu dzohembe. Sola hako nodzungura nguli. Roliwa yasikana amai wako anobasa lezvawo. Okay, I'm sorry, alright mama. Sorry, I need you. Ita henyu nenzira yenyu. Saka munodedza ani kuzoimba paroora squad pacho. Ndoimba ndega pakani. Andaite rudo ndikuratidze ndichimira kuzama ndikufadze baba nama mfundisi haikuonai kudaro so imi saka makutondifevhera zvekutodaro here pamasini acho. Inga ndiri kutaura vane chikumbira kuti hauzi here song iya yekuti Ishe vakati uyo anoziva kuti haasati amutadza tora nombo take mudzimai wamabata achifewa. Iwewe uri mutadzi, inini ndiri mutadzi, lazi vangu mutadzi mukurusa. Saka it's fine, regai tingoregererana takaenda takamirira zuva remusiki. Handiti wanditengera doro, saka ndatokuregerera. Aiwa, sori zvenyu kana mufundisi, sori munhu waMwari. Bhatika dai ndaiziva kuti nguva yese munorova doroka dai ndakakuurayai nedoro mufundisi. But kungoti zvamanje ka ndichangobva mukutengesa mota yangu kaisa ka ndakapuwa hafu chete handisi mazvona. Saka kungoti homwe yangu manje aiwa haina kusimba. Dai yakasimba aiwa kana mudzambiringa chaenda yekutengerei mufundisi. Kutengesa mota wakunyeba chikumbira. Ndakaimprova mukomo wangu ka. Sori zvenyu kana maigaira kuti ndicharamba ndichitambura ka. Aiwa ndakaimprova ndakuita buy and selling ka maiziya. Saka zvakabhadhara zvika mudhara. Utombonditiroka chekuziya kapa bachelor's party yangu apa kapa. Mungamborwadziwe mudhara. Asi muri kuchata kana man of God. Aizvi. So you don't know?
ndakazongodai nekudaika kaya kakuti kamwana kaye kaesha ndakazongokavarira kakudhini kwangu kukauko apa kanga rekamhandara Maria baba. Saka ndakabva ndangofila bed waiziya. Saka pana zvekuzviita ndakutongorora ka apa kanofonyo kaneneseka mwana kacho. Ehezvi kuamutaure neiko nhai Mafundanga. Handiti here ndo nyaya yatingadai tichitotaura nezvayo izvozvi zvidai chitobvira sokutotaura kunoko. Ko iroro radhera chino rinomboriko rinhi kwerororo nhai Mafundanga. Pakatoipa zvimudhara this coming Friday kayo iyi ndopatori nekadhiri kachoneka. Saka mari yangu yatozowana zvekuita manje, saka ngatipinde tonazi totenga masutu waiziya square waibata. Zvagara ndini best MS wako waibata ka. Iwe uruda kundidzvanyisa neblasman yangu ka. Iwe ko pabachelors party tonyatsoita sei kunaisawira wangu mukuru. Iyo manje babachisirei kwandiri maiziya ka. Nhamba dzese dzenzedza dzakazara mufoni mangu, mukada zvimadhafela zvimafeshe maiziya zvimadhusha zvese maibata. Mukada futi zvimaslenda zvachonaka. Kana futi mukada kana kakaondoroka kake kuti kanogona kudhonzerwa mumicrowave nemapete futi ka. Dzese idzodzo ndinadzo maibata, saka munongochuza chete yamunenge muchingoda maibata. Mahwani pakaipaka ndakudiwa kakumechi chamama ndokona mangwana iwewe uchikumbira. Yezvi ipapo bho manje. Yesaya, nzikakati murangu ndianakati shokari serious maiziya. Auteki driving school kugeza maplace team kana mchinge mazoraga. Kana uchida legit driver's license repapo chairo maiziya. Tibate isusu yauteki driving school maiziya. Tokuise driving license kubvira uchitanga kusvikira wapedza mutambo. Tine mainstructors anogara akanota badness maiziya. Zokuti uchibaya kunotora chitambika hapana zvekudzoka katutu zviya unenge uchiketa zokuti uchingosvika uchingodaiso wogotonzi bwa maofisi zedu ari padhuze maiziya. Muno muHarare CBD panamba 2 Robert Mugabe ofisi B2C maiziya. Uyai titaure kana kuti munongobva womva maiziya panamba dzedu dzanenge sapaskiri nazo apo dzo maiziya. Kana makuuyaka muzazokanga kuti road lulu maiziya kana kokopina tombotomvera namana.